Pay claim. Shanda nekuti wapedza kutengesa zvinhu zvese uchidya nemudzimai wako. Akwira ndiyani? Mukadzi. Muudze. Mukadzi. Muudze zvauri kuda kutaura iwewe. Bobo Alice ndikunetsana nemi nenhau yekuparadza pfuma iri kumba. Murume uyu akaroora mumwe mukadzi. Aroora mumwe mukadzi akutengesa mombe asisanditaurire. Ndikutoita zvekutoita zvekunzwa. Ndozofonera ana sekuru murume atengesa mombe ana sekuru wouya womugadzirisa. Uyo akaramba akati aiwa inini mombe ndakatengesa mombe ndedzangu iwewe nemukadzi iye wandakaroora mukadzi uyo akamuroora muna June mese makangofanana mombe ndedzangu ndedzenyu mese nemukadzi uyu kana dhora kana chi kana kunditaurira haana akaenda kuflowa akatengesa fodya akadzoka aita 12000 akasvika pamba chakwanisa kuita pamba kudhirisa mvura chete nokutenga fertilizer fertilizer haina kuuya kumba fertilizer yakawigwa mumaraini vanzoni ana asekuru ndofonera ana sekuru ndomagariro andikuita nemuzukuru wenyu ana asekuru wakauya wakagadzisa nyaya murume akasvika kutaurira ana asekuru kuti iwewe ndakukupa ndima yako woshanda pako ende mukadzi uyu ndikumupa two masaga efetiraiza arime pake vandati ah, zvese hapana chakaita se chakaipa fetiraiza akaenda unotenga mapurazi akaendesa 540 akatenga fetiraiza akauya naye akaivigisa mumaraini nhasi uno akuparadza upfumi uri pamba akatengesa maexel two engoro haana kunditaurira haana kuita sei achidya mari nemukadzi ndofunga ndikusvika kukutambudzika nevana ndakagara uyo anobudisa muromo kuti iwewe zvakakudzimba ndouchaita purani ndokuti zvinhu zvandikutengesa ndezvangu but murume ndakamusvikira asina chaanacho ari pazero ndofunga ndakasumuka ndikaenda mumba kwaana atezvara kwaana amwene ndichivataurira dambudziko rangu zvakazosvika kundirwadza svika nditengese nzungu dzangu svika ndikwire dare ndiuye muno mukati medare changamire nemaererano nemagariro andikuita nemurume chikafu changa akatenga atenga tumakesi eshuga tumabhokisi emafuta ne4 safe dzekuwachisa makore ese totenga makesi ma5 mabhokisi emafuta but haana kwanisa kuzviita ndakashiyaniswa nemukadzi asina kubvira ashanda mumunda nemwana wemukadzi akaroora mukadzi ane mwana wake tatenda akasvika mumba akati sheyanai zvinhu izvi ndakashiyaniswa zvinhu zviye nemukadzi wepakati nepakati aienda enda unotenga masamba mechisi mukaka rimwe zuva adzoka nazvo vasvika vatishiyanisai chikafu ichi mukadzi yanga asipo ndakushiya chikafu inini naiye vandati ako amainini vari kupi Vanzi aiwa sheya chikafu vasheya chikafu chiye tasheyaniswa pano pakanama inini awa vatakura chikafu chemukadzi wavo vaina mumba kwavo ndagara kudaro murume uyu handina kubvira kana ndatomboita sei naye murume anga asiya hembe dzake anga asiya matrazi maviri nehembe dzake vasvika vatamasi uyai kuno bva ndapinda mumba vanzi amasi budisa hembe dzangu dzokufambisa zveshuwa ndakatora hembe dzobva ndadzisa pamberi vati ndoda hembe dzimwe dzekuenda kundosiya mumba kwamaini kuti kana ndageza iwe usipo ndongochinja ikoko vandati ahoraiti ah, hapana chakaipa vandatora hembe dziya vandawapa vandati ah, hembe dzisiyai ndiende ndindotambidza amainini vanzi aiwa hembe dzangu siya ndiendese vandasara nehembe dziye ndasara nehembe dziye dzake dzishoma murume akazotakura hembe dzese ndobva aenda kumba kwamainini aenda kumba kwamainini hembe dze dzakugara kwamainini kumba kwangu hageze pari papa hachinje mumba mangu mumba mangu akauya kujuta anouya kuma 10 11 ndotomona tapinda juti mumba kugeza mumba mangu hageze ini ndiri mwana mudiki changamire ndofunga ndosvika nguva yekunzwa kuda murume handimbomuona anenge ari kumba kwamainini uko ndofunga ndakashedza ana sekuru kuti aedzogadzira nyaya yekubvira january nyaya haina kubvira yachinja pagadzirwa ndipapo painodzokera pagadzirwa ndipapo painodzokera saka ini changamira ndatadza zvakuti ndogara sei nemurume zvinhu zvese ndi ndakashanda naye ndakamusvikira ari pazero tichiita maricho tichiita sei ndakaona murume kuenda kwandikaita mumba kwamai wangu andirova andikwadza ziso ndikaenda mumba kwamai wangu ndakagara ndakadzoka mukomana basa aenda takakumura fodya tikaita sei takaketa fodya tikaita 51 bills handina kana sendi kana siripasi kana bhurugwa zvaro ndonzi ndakarima fodya handina asi mari yese ndakasvika mumba mune mari pasi pemetres murume akatakura mari yese akaendesa mari kumba kwemukadzi mudiki aendesa mari kumba kwemukadzi mudiki handida kumubvunza ndakuita sei achingonditi ah ima mari ndoda kutozoinini ndichakupai mari mozoenda kutengera vana hembe vandati ahoraiti svika nanhasi kana sendi kana chi chandinoona ndoona murume achienda kunotenga hembe dzake nemukadzi wake mukadzi anochena mwana womukadzi akauya ipapo anochena inini nevana vangu handina chandinacho ndingori munhu chete wokushanda nhasi handei mocheka uswa ugadheni inobva ndati ah, ini uswa handikunde nokuti ndinobuda mhezi miri wangu vanzi aye mutemo wachinja vandirako mutemo wachinja nokuti paane chipari here murume akaenda kunocheka uswa naamainini vaenda kunocheka uswa zvavasiya zvekucheka uswa zvavatanga takura uswa hwemaricho murume asheyana nemukadzi wake pakati nepakati mari emaricho vakasheyana yasara nemurume ndoye anenge akutisheyanisa inini nechi nemukadzi wake vandakakwa zvinhu izvo zvamumboshandisa zvakamboshandwa nani murume haaipindura aita sei abva asungwa bvaenda kumba kwavo magejo zvinhu zvizhinji Akurongedza achiendesa mumaraini. Izvozvo ndakasiya huku dzangu padandari. Huku dzakugara kwayesu andichaparira. Huku dziye kumba kwakuya tunhiyo. Tikusvikira mumba mamainini huku dzese hombe dzese dziri mumaraini kumba kwaisuwana. Ini handakwanisa kumubvunza ndakuita sei. Akatengesa mbuzi 4 kwasara mbuzi mbiri. Akati mbuzi hadzisi dzako. Ukuzvinzwa mbuzi wakandiona ndinadzo ndana kubva 2012 ndichisungira mbuzi ndichipa mbuzi mvura wonditi mbuzi hadzisanganza aiwa zvembuzi iwe usandibvunze iwe bvunza zvinhu zvatakashanda tese ndomavira andaita pano changamira Mabva kupi? Toda kuti tigwane zvatakashanda changamira nekuti uyu a munhu ari kuparadza handiudze handiite sei anoudza hama yake mukoma wake kupurazi kuchinhenga Baba wesi ndowanokwanisa kuudza kuti ndakutengesa mombe. Vakachinja mombe iyoyo nemukoma wake. Mukoma wake ndakazoita zvokufona kuti nhai bamukuru ndakanzwa kuti munin'ina wenyu akatengesa mombe akanzi ehe ndakatengesa mombe. Zvaakaita akatora mombe yekwabamukuru obva atengesa dhonza iroro. Atengesa dhonza ro 500 US. Bamukuru obva vazouya notora mombe yemudanga saka mombe iye uyu ada kubudisa mombe nguva yekunaya kuti mombe yakaenda tongoti ah mombe yaenda nobetsera bamukuru. Bamukuru Varimo. Bamukuru. Murume ano chokwadi. Right. Amainini vari kugarawo? Kumba munavo? Eh? Oh. Waya nani? Sekuru aro? Wainzwawo sekuru? Uri kuiona sei? Ah, zvimwewo ndozvizivawo zvataikukurirwa zvazvika. Nhasi hatisi kutonga. Wazvinzwa here sekuru? Ndoda kutaura newe sekuru. Nhasi hatisi kuita sei? Hatisi kutonga. Ndo ndo kesi yandotonga musi wa 28. For the meantime ndiri kutaura newe sekuru. Zvinhu zviri pamba hapana ari kubata kana ari kuzvishandisa. Ngazvingogara tosangana musi wa 28. Wazvinzwa here sekuru? Eh. Endako musikana. Tosangana.